Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chadidi. Chokwadi. Machokera kuponi. Mabva kupi? Cape Town. Iwe nyamarewe. Bwino nyamarewe. Mawirana bwino bwino one kuchitira mawa. Zvakanaka-naka here kuitira mangwana? Lati ukanengo lati manikizirambo. Kuti haa sekuru akatimanikidzira. Chadidi. Sure. Mwana kudwara kauyu. Mwana ari kurwara kauyu. Matenda akarambo nakukhala palibe kuchitika. Pane nguva mwana uyu achirwara. Nguva yareba. Mapita maprofitambo. Maenda kumaprofita. Tatambura nemaprofita. Mumwe achikudzani zvache zvapaswa namweya. Munhu anotaurawo zvaapiwa nemweya. Mumwe achikudzani chitani zvakuti. Mumwe achitiita iyo zvakati. Mumwe achikudzani chitani zvakuti. Mumwe achitiita iyo zvakati. Iwe madhara uritani. Baba hanzi makadiwo. Iripo makadiwo vashe. Bwino kumui kwako kuponi iwewe. Musha ndekupi? Kumasvingo. Mangwana nchito anari mangwana chani akapasiwa iwe. Mishonga yebasa kai mishonga yei yamakapiwa. Mana nakupasa mudzukuru wanga. Wakapiwa nani? Handina zvondoziva. Pamangwana nchito. Mishonga yebasa. Mishonga ndakapiwa nokupa muzukuru. Mufumura chii? Iwe teteka zvandikuda bwino bwino ndandikutandise. Handiteererai zvandikutaura. Nzambo mangwana nakupasa mbani. Akakupai mishonga ndiani? Nyabesi. N'anga. Chidambo kale zvandikuda izvi. Zvinhu zvandisi kutaura zvamai manje parwara muzukuru ndezvekare. Bana nakupasa nyabesi iyo. Ndiani akakupa mishonga iyi? Akandipa mushonga. Bwino. Ndokupatakambenda nomuzukuru. Iwe asura nkani yamai pa. Handisi kutaura nhau yamanje manje ipapa ndikutaura kumashure uko chienda kubasa. Mbana nakupasa mangwana. Kumashure handina. Ko mema manje pa? Ko mai manje apa? Ko izvozvi mai manje apa kutaura izvi. Ndokuvatakapiwa. Wakada kupasa mbani. Akakupai ndiani? Nasisi ndiye vacho green here. Makamona nasisi vacho pomana vangu. Dzikama kune vanhu vatema. Nada kusumwe. Vatema vakapusa. Iwe rega ndikuzemo zvakachite iwe. Ndandikuudze zvakaita. Iwe udaenda uripasa mangwana mukabhotisha kunzi ndiyasoro kuti maji mangwana. Ko mishonga makapiwa ngani mukabhodhora chinzi nderaki. Uresa kuponi mangwana. Vakaisa kupi mishonga uyu? Answer. One wrong word. Where'd you get my mother's number? Uresa kuponi mangwana. Vakaisa kupi? Takapiwa ndokuti mwana aite pa. Ah iwe unamisa zvozvo. Une makanda mbano. Hanzi ti mune kupikisana neni here? Ufuna ndikutandise Muna kuti zvikitika pamwana zvipere here? Sabena vati go. Zviri kuitika Uiraenda pamwana. panje uyu. Akuita baruja manje. Iwe. Andiruwa. Iwe kuita baruja wako. I'm 21 sekuru. Doctor covid 8. Andinyarari zvangu. Zavanditi apa kapa. Zavanzima mama uthi chimbiswa school people ne become but andingafiri ndisekuru. Iwe, anakupasa mangwana mbani. Makapiwa nani mishonga iyo? Ufuna kutamba nembani wewe. Teererai zvekutaura sekuru. Hanzi akakupai mishonga ndiani? Tisiri kutaura mishonga yekwagogo uko. There's no energy drink in a fucking black shit. Uyu gogo shumba ndikutandisana kuti mpepo ichoke. Gogo shumba yatokubatsirai kuti mhepo iri pamwana akaisa iite. Gore ndelakwa uchinji. Ndoziva chete. Gogo mbuya mangwana yoresa mukabhotisha. Ko mishonga makaisa mukabhodhoro Yekele chani. yanga iri yei? Akatofa kudhara mama. Wakaiswa pai. Mukabhodhoro. Chadidi wayebwa. Chokwadi wakanganwa. I was calm for a long time. Ndangoti fuck you man. Ukudzati mangwana mwe ndiyapanduka ndiyakonzeresa vana zvezvamwenge nemangwana mwe. Unoziva kuti mishonga yawapanduka ndowakukonzeresa kuti vana vatambudzike kudai. So fuck. Ufuna titsudzure mangwana zvimari zvichita mwana apollo. Tofanira kuti tisunungure mishonga iyi kuti mwana uyu ararame. Zvimari iwe. Zvipere. Ufuna zvimari one. Muda kuti zvipere here Gonna kana die. kuti? Gonna Allah. Zvipere. Hazviperi. Vhomera chadidi titandizane bwino. Dairai chokwadi kuti tibatsirane. Ndimise mpepo kuchitika pamwana uyu. Mhepo imise kuchitika pamwana uyu. Iwe ukavhomera muchadidi tichita kuti ikone mabwino. Iwe ukadaira chokwadi zvinhu zvinofamba zvakanaka. Kutandisa fuforo. Ndokubatsirai mahara. Mwana apore. Mwana anobva apora. Mwana wangu mimba yangu ndakatoita basa Wamvesesa? Ndinoityisa. Nkhani yako mambane iwe kutabaruja vanhu tuvi yako. Iwe. Basa rangu rereti bvundo. Ndinochaishisa mumimba ndiyakasisi. Ndifuna kutandisa sokachita makani chakusandutsa lero. Kana uine nharo ndinotora chirangu ndokupa gutsikani. Uone kuti ndakushadii. Uone kuti ndikutaura chokwadi. Unoitei? Eh, ndotaura Handitobodi. chokwadi. Ah, kana- Iwe. Ndakabvunza Hey, rereti. hey, iwe. Eye. Handina forgeta ndisina mari. Ndokutyisa. Tsananguro dzenyu. Handidi. Ebhoyene goma pwatya. Don't fuck with me. Zvikuchita mwana kufura. Zvikuitika pamwana Nine months. Iwe yangana uone zvikuchitika. Tarisa uone zviri kuitika. Pamuyi pamuti ndopamuyi. Munhu akasuke zeza kavakembo parakarimu. Pamusha kana munhu akasungwa iwe. Iwe, mungaende pacho. Don't touch me. As a distance. Hanzi pamusha penyu zvosaka kukona kana munhu akada kuvaka chaiko haakwanise kuvaka. Mangwana unowaroikwanisa manyojara ndakasunga bhanza roreti ndiyofungetitokaichi ndozvitsvisa nemari dzangu e ndiyo mabhuru acho ndiyo malema ndiyenyika. Iwe Baba, nkhani ndikulevambo. nawe ndikutaura. Izezi pamuyi pamuti pamuyi apa. Ipapa pamusha pamuti pamusha. Munhu akafunga kunovaka izezi. Munhu akada kuti asvike anovaka ipapa. Hapasi kuvakika. Hapasi kuvaka. Ndikunama. Ndikunyepa. Pindura zvekutaura zvinobvunza. Ndati pamuyi pamuti pamuyi. Pamusha pamuti kuti pamusha. Munhu akafunga kuti imba rega ndiende tavaka kumuyi. Munhu akafunga kuti regai ndinovaka pamusha. Hapasi kuvakika. Hapasi kuvakika, Zvingomana hapasi. zvakudaro manje. Zviri kupera zvakadaro. Paimba pondiri kumusha here kana Bwino kumuyi. Kumusha. Bwino. Pakuvakika pamuyi. Pari kuvakika here? Vanhu vari kuvaka. Ndikubvunza kuti pari kuvakika here? Indakavaka here? Baba akavaka here? Jasi akavaka here? Murume wako urikubvunza kuti eh akavaka. Haana kuvaka. Vakauda kuvaka ndini baba pedu. Iwe dozovaka. Imakazovaka. Vaana kuzovaka. Kochani. Imakavaka here? Indakavaka here. Udavaka bwino bwino. Vana makomba. Ko vana venyama Vagere. Vakutadzira kuvaka. vautadzira kuvaka. Udazvitsvakambo chanji kuchitikambo. Wakazvitsvaga kuti chii chiri kuitika? Kudi? Makazvitsvaga here kuti chii chiri kumboitika? Aiwa ndigere. Nemadzakaipa. Nzee dzako dzimvekane makutu. Makutu Ari ako. kunyatsoteerera zvakanaka. Makutu ako umbamvari. Vanonyatsoteerera kunzwa mushe mushe. Bwino. Zvandikureva pano. Zvakureva kumva bwino bwino. Zvandikutaura ndiri mukuteerera zvakanaka. Ndikubvunzambo impano kuti udambozvifambira kuti tane vana kutadzira kuvaka. Hanzi makambozvifambira here zvinhu izvi kuti sei vana vangu vautadza kuvaka pamusha? Handigere kuzvifambira. Akuti tata. Asati. Kochani. Ko sei musiri kuzvifambira? Ndakangoti hangu zviri kuda vana havadi havo kugara kumusha. Iwe ufunani kuvaka pamuyi pako. Uri kuvaka? Reva tipi. Sekuri ndinoda kurura kuvaka. Ndakatombozama kumisa mudhuri asi zvakaramba. Iwewe Ndinoda kuvaka ndine stand ane makore kusine parking. Asi kuvakika. apa vana anzana vari kupona. Ko vamwe vana venyu vari kupi? Vari kuSouth Africa. Vakuzvidziya ndozvikuchitika. Vari kuziva here zvikuitika izvi? Havasi kuziva kuti zviri kuitika. Nyaya iripo kuti toita kuti hatina kubatana. Vana kada kubatana bhichana ndo munin'ina wangu mukadzi wake uyu. Saka tangu ndandingofamba because mumba make munongosheka sheka kuti katimbobva kuti zvifamba sei. Imkhanya mankwara tadza mpiko madhara basi ndo ndikadira kutandisa wako. Inawo yemushonga baba kutadza kubatanidza mishonga yavo zvakanaka. Saka mukolo kwese kwamukupinda kwese mukutandisa because muntu akushaya kuudza chadini kuti zvinhu zvikuchokera apa. Nokuti kwese kwamuri kufamba asi kukudzai chokwadi kuti zvinhu zviri kubvira apo kana baba. Uyu akakata, kukata kwandachita. Uyu kubata akabata pane tsvimbo yandiri kuona. Kukata kwandachita mweko. Kubata kwaakaita uku. Akakata nokusadzamba achiti ndikutandiswa. Akabata nokusaziva asi zvinhu zvakunetsa izvi. Ndopana nkhani yani miko. Ndopane nyaya yenyu. Muna chakureva? Mune chekutaura. Mazvinzwa baba. Anonzi makabata nekusaziva. Muchikurangarira here? Makambobata mushonga kudhara. Handicharangariri. Makapiwa musindi welaki musingazozivi kuti unozoshanda. Kana. Handichakutozivi. Waebwa. Makanganwa. Nokuti ndakamukurira muchirungu. Saka zvokubata bata mushonga ndinombozviona. Ufuna kugutsikana nechipeshi. Muda ndikupe tsvimbo yangu mugutsikane. Kuti woda katade mangwana. Kuti pane mushonga wamakabata. Handinoda. Ufuna kugutsikana wewe. Muda kugutsikana. Ndikupase ndoda yangu usandukepo. Ndikupe tsvimbo yangu mugutsikane kuti munosanduka nayo. Kuti ndakabata chinhu. Ndobva ndaziva. Chadidi. Ufuna kupomedzera milandu. Ngati wewe utawire nkhani yako bwino bwino. Nokuti handisina kupomedzera mhosva ndakuti udaire nhau yako zvakanaka. Ndizvo. Kana watawira kuti bwino apa wachita makanda fana kutendesa fovhoro manje kana waramba iwe ukazovhora kuti tiwe meshi dakata ndikubagarisa. Apa waramba kuti iwe unobvira wabata mushonga. Mushonga tsvimbo yangu ikakubata chete wakubhadhara nokuti ndaida kukubatsira pachena. Pasina nakubira. Pasina kana mari. Fana kutandisa fovhoro. Ndaida kungokubatsirai mahara. Mwana apore bwino bwino. Mwana apore zvakanaka. Zvinhu zvimwe zvikachosewe. Zvinhu zviri musha zvibviswe. Iwe ukana ukupedza ramwe tepu panje apo uchitenderesa uzvizive uchiti nini hapana chandakabata. Saka uchabhadhara kana ndakubata mudaro. Kana pane kupagari mwana asikushandirambo meshi. Kana pasina kuti iwewe usina ndakubata munomu wozoramba kubhadhara mari yangu mwana handimubatsire. Ndikutandise bwino bwino ndakuzama ndafana kutandisa fuvhoro. Ndakuudza ndakubatsira mahara. Ndikutandise bwino usiza kuchichidzirambo. Handisi kukuchichidzira. Iwewe ufuna kundiedza kuona tiwe mmesha kuona one. Ndakuona kuti sekuru vari kuona here kana kuti aiwa. Note problema rega tichiite zvakufuna wewe. Alright, saka chirega ndichiita zvakuda iwe. Anzako anachita izvozvo. Vamwe vako vakaita zvinhu izvozvo. Wana rumbi mulapacho kwa rumbi achiita. Wana rumbi waya zvawakaita paya. Mulapacho ule. Mukomana weya. Anazobvomera tishoe tibanye. Akazodaira pepe kuti ndakadya machishuwa nyama yemunhu ndodya. Ini bani ndoda kuti ufita kuda kunyama yemuntu kani. Ini handamboti uroyi wako ndokuti Iwe kumuka umuka lini wewe? Iwe kumuka usiku haumuki. Asi mangwana napasi ndiada kudzoka. Asi mishonga yawakapiwa ndiyo yakakuvhiringidza. Ndozvikuchitika mbo. Ndozvikuitika. Ndozvasvikira nako mphuri yenzi. Ndo zvakonzeresa mhuri yako kuti isakubatane isaite chinhu chinobuda. Wambesesa mzukuru wangu. Wanzwisisa? So kana ukachita notebo ndikupasa ndodo kutsudzuka enda panze. Saka mai manje ndikukupa tsvimbo yangu enda kugara panze. Ukasanduka tsvakombo. Ukasanduka nayo tsvimbo yangu iyoyo ukubhadhara. Mwana asikushandirambo. Mwana handimubatsire kusvika mari yangu yauya. Ndopana kani. Ndopane nyaya. Bwera mupfupi. Bwera muzukuru wangu. Kuzochema kuti hatina mari. Aiwa ndoda. Chibwera bata ndodo basi wewe. Chibatai tsvimbo yedu. Ndikuda kutaura muzukuru. Pane zvamataura sei. Bwino reva tivi. Mati kana usingazivi zvawakabata. Bwino. Ndizvo tokugadzira zvinhu pano kuti zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ndokubva ndaona manje pamataura kuti mhuri yake yakabatana here pamusha uyo wakavaka pamusha haana kuzoda pakadhirika. Saka indeedza kuvaka pamusha hapafambi zvakanaka. Saka ndinokuona kuti ichokwadi. Saka zvokubata iwe zvese usanditendeke wabva. Zvese handisina kuti utendere zvokubata mushonga manje. Zvokubata mushonga ini handizvi. Bwino. Sekuru Akim. Sekuru Akim. Sekuru Akim ba. Rega ndikubatsire. Sekuru vachitanga dare. Vati imimi kumashure shure uko pane kwamakaenda kun'anga makanopiwa mushonga welaki wakanga muri muchibhotoro. Ipapo wedha makanga muchinamata makanga musati makunamata muri kuparangarira here ipapo? Hamuna here kumbobvira mapiwa mushonga weraki? Mushonga weraki unoita kuti zvichiita pabasa muwane basa, pabasa muitewo kunge muchidiwa nemabhosi kana kuti muri mukomana kana kuti maroora kana mazoita sei. Hamuna here pan'anga pamakaenda sekuru vaKimbari mukanopiwa mushonga welaki wakanga uri mukabhodhoro? Ndapanzwa handigeri kumbozviita chete ndongoda ndiko kuti sindibatsire henyu kuti hatitandise wewe manje usina kubvomera aiwa mukadaira kuti maparangarira ndopaziva ndakadai ndakafamba ndikadai hatikutandise mangwana pasa mukabhotisha muchawa mashi iwe makapiwa nekuzi munhu ada kupasa ngwara mukabhotisha waisora pampanza mangwara zvinhu zvasura zvarero zvinhu zvakutaura zvazvisi zvaipapa parwara mwana ndozvekumashure karembo iyo kana yewa bata ndodo kana makangano bata itumbese basi chete wabvesesa manzwisisa tionepo kuti iwe kana Wazoreva kuti tiundi asi kushidzira kuti uchekwe Handisi kuchichidzira kuti utye. Funa kukuthandisa. Kuda kukubatsira. Mwana wako apore. Mwana wenyu apore. Wapesesa? Toda kuti mwana apore. Akanzi bvumai Ndifuna kuti musakwanisi kuvuka sizvo nokuti handina. Kana ulibe nonte usazvimanikisembo. Kana musina kubata imi musazvimanikidze. Unoona tani udzambo utodzambo chako kuti ndakata mangwana. Utodzambo chako kuti ndakata mangwana kunyana kona. Aiwa, zvinonzi asatamburwa kimu kudhara. Mushonga uyu Kimwa mangwana ndakata kimwa sinabereki wangu. Ah, mwana uyu anga asati azvarwa. Wapesesa? Zvanzwisisa? Ende mushonga uyu hamuna kuenda kunorombera kuti mhuri iite matambudziko. Aa, wakanga uri wenyu imimi. Ndopari sekuru muchiri kuparangarira here pa? Inkane kalengwe tulengwe. Nawe yakare. Zvondoziva ndezvekutoti imi ndimi mungationa kuti Kodi kukuza kayo kayo ukuyekwa. Ndikukuudza kayo kuti Kuti ndayekwa manje. Kuti ndakangana. Ndozvamunokuedza kuti kana ani mati zvawanoona ndozvaunoziva. Kana vaziva zvingoti hongu, kana zvisiri zvingoti kwete. Kana iwewe kana zati ulichadini bekata mangwana. Bwera Kana kata uchitaura ndode. kuti chokwadi hauna wabata mushonga, batai tsvimbo. Bwera basi mdzukuru wangu. Kana musina kubvira mabata mushonga, batai tsvimbo yesekuru. Kurima wedivisi kuti tidye chikafu tichitawo. Batai tsvimbo yesekuru. Ah, bwino. Pata. Bwino chakuyamba usati wakata ndodo. Chekutanga usati wabata tsvimbo. Iwewe meshi iwe ndareka kukukata. Iwewe ndikatadza kukubata, Ndakusiya nchito. Basa ndakusiya. Tangira pauri wewe. Ndingagosiya basa sei? Imva umve mwana wako ngwe wewe. Mwana wako iwewe. Uyu apa vhevu ndakumchaja kobiri yakumurapambo kana muzibe kobiri tsudzukana asi wakazotaura tini tiundi kudzidziwa ukupakale. Kata. Mwana ukabata tsvimbo iyi ukazadaira papai pai iwewe mwana uyu ndikumurapa ndikumubhadharisa. Baba, muri kuzvinzwa? Isatoya mari tikakumbirawo kuti Pata mdzukuru wangu, zvino basa kapata. mukabata Batai. sei handitozoona kuti mari. Pata mdzukuru tembo kufamba meshi. Batai. Andi kudachena meshi. Makachena ka. Hamuna chamakabata. Handingangorangariri nhema zvinhu. Bwino kata mdzukuru wangu. Chibatai tsvimbo. Jamara mdzukuru. Zvapera. Kata mdzukuru tembo kufamba meshi. Batai Kweri tsvimbo. kufamba baba, itai zvamunoona zvinokuitirai. Abwino. Ciao. Tsudzuka enda manje. Alright, saka sunungukai zvenyu mboendai panze. Vamwe ngapite. Enda naye panje ndodo imweni. Chimboendai. Freddy wacho atokopa lisibona fasakafa ne-aids unoyeshadow yaikosvekhala athini makhamera wacho pane wacho masithandisa mthana makhamera Freddy Pro atopinda munyowani starting again. Tena sisi. Pamozi. Okay. Uri pamwe chete mese. Tiri pamwe chete. Ava ndima guru vangu mukadzi wangu vanogara kuGlenora futi. Vanogara kupi? KuGlenora. Murume watina futi South Ukoko. Bwino muritani muritani. Makadii makadii. Makadii sekuru. Apa mabwera. Apa mauya. Mazvipira one. Mazvipira here kutorwa pikicha? Tazvipira sekuru. Chadidi. Moti day 3 moti nderiyana. Chakuyamba madhara ndinamutaniza ndankata madhara ndamaliza kukata madhara madhara kumubvunza mumuno kundirambira ine. Chekutanga baba ndakavadaidza vakauya. Asi vapinda muno kekutanga ndakavabvunza vakandirambira. Chokwadi. Ndakapasa ndodo yanga. Ndobva ndavapa tsvimbo yangu ndichiti tsvimbo yangu. Kukara naye mazuva mawiri achitatu pabwera ati ah tiwe meshi pachidzira ichi. Wabva agara netsvimbo yangu wabva azodzoka akati aiwa sekuru shuwa ndikuziva nhau iyi. Chokwadi chocho. Apa tifuna kuti zvinhu zviende zvikachosewe kumasvingo apa madhara kuda kuti alibe kobiri. Saka toda kuti tiende kumasvingo zvinhu zvinobviswa kuti mwana uyu arapike. Chokwadi. Chokwadi sekuru. Asi baba kuti havana mari. Chokwadi. Imi pomwe kobiri achimulibe. Imi wacho futi hamuna mari. Tina sekuru. Mfura dzvimare one. Toda zvipere kana kuti aiwa. Toda zvipere sekuru. Madhara uchina makanda ine. Baba muchine nharo nasekuru? Mungati chii? Amuchine nharo nasekuru here? Handina nharo navo. Uda dzvimare. Uda zvipere? Uda kuti zvipere. Pofuna kobiri akufambisa asi kucheja ni kobiri. Pada mari yekufambisa handisi kuchejai mari. Kufuna kobiri akufambisa basi. Ndoda mari yefuel chete. Tiende chose mwana adzoke mukuchikora. Tiende kunobvisa zvinhu izvi mwana adzokere kuchikoro. Nomwana wacho pomwe futa kumuthandisa iwe mwana wako pomwe akudwara nematenda achi. Uyu achingofiriseri, uya mumwe akuyamba futa zvakuchirambo zvozvo. Uyu achingofa uyu ari uko ari kuita futi saizvozvo. Ngazvigadzirwe sekuru kuchema. Tokumbira Kumbira vatina rugare sekuru. Ndongani. Yochanja kuchira. I'm 21, Chris Brown. Uchitani iwewe? Mutaura Sekuru. Iwe. Maswera sei Kotani zvinhu zvapesi pesi. Ndinonzi munhu. Sekuru kuita zvinhu zvakadaro. Social distance. Kutaura sekuru. Sekuru. Kochanja kuchita iwewe. Hanzi kuitei? Nditsva kugara, ndati ndadzoka kuchikoro. Vochita tani? Saka chii chikunetsa? The way she talked to me, I can literally curse her. Vamuka mwana wakafa. Saka I'm black my favorite color by the way. Watani iwewe? Hanzi Sekuru varikutaura. What? Watani iwewe? mama ati chii? Iwe. Hanzi mama ati chii? Uri kubvunzwa nasekuru. Sekuru taurai. Iwewe kuti tani? Mari chiko sekuru. Hanzi iwewe kuti kudii? Oh, ndati Eh. chimama. Tigadzira hembe. Oh. What were you saying? I just gave birth. I'm a boy and a girl, so operation is very cold. No IC. Thank you. Vane mwana? Ane operation. Une mwana here? Une wacho. O amai ndo vane mwana? Ndiyo operation yematwins yangu nemukomana saka reverse the curse. Oh. Blue's my favorite color. Alright. Business. Saka baba patakambotanga kuuya sekuru vakataura kuti mune zvamakabata nekusaziva yakanga iri mishonga yelaki yekabhodhoro mukati kwete handisi kuziva taapapi pazuva ranhasi. Hanzi taapapi teererai zvekutaura. Muri kubvunzwa kuti hanzi sekuru wangu kubvunzai kuti Nenhau yemushonga. nezvemushonga. Iwe. Mukaramba inozvipira vapanga. Ah, take. I'm 21. Ndikonotaura kuti Ndakachema nangashonga wacho. tinobvisa zvinhu zvavakati sekuru nokuti sekuru ndovanoona Kuda mukadzi. zviriko. Iwe. Aiwa, munonzona sekuru. Iwe. Iwe. Tadzoka mama. Ndikumenyavho. Pavanoti zviriko Eh. ndovanondobvisa. Handiti. Yes, ndima Zviri Zviri zvinhu zvaani. Anditika. Vakati Mubvunzo wafunzwe zeloya. zvakataura Ndakubvunza mubvunzo. vachiti kana zvabva mumwana unoita nani. Ehe. Saka ini handizizivi kuti zviri Ah, papi my saka Yangobosheka. tinde navo Eh. vanobvisa zvinhu zvacho izvi Matanye mazamu, ndimakandizvara as a Handiti. curse is a ball. Asi nyaya yemushonga yacho yekuti pane mushonga wamakapiwa tiri papi makaupiwa here? Handina zvondoziva. Upalibe. Saka topedza nguva yedu. Saubvomera chani iwe. Samuda here zvinhu zvamusingazivi. Papaenda muchinochinja mastatement. Munoti mwana apore here uyu? Kana palibe kana achiramba angatsi. Ndakubvunza mubvunzo seloya. Hatirare nemwana uyu. Every Nye. day. Samuti hamuzivi kuita sei. Kumbirai sekuru vatibatsire vanobvisa zvinhu. Kumbirai tiende kumasvingo totora zvinhu. Totora zvinhu. Ndozvandiri kutaura. Karoti handizivi kumbirai sekuru. Sekuru ndokumbira kuti Zia. batsirewo. Apa kobiri yekufambisa alibe. Tofuna takumbire muantu kobiri Vozokoshonga yake twins soko. Soko kana achikana vantu Aiwa vanofanira sekuru, kobiri. zamunani mandika, ndozvisvitsa. Sekuru, pataipanzere rechitoni. Ndakubuda ndakuita poverty. Andosvitsa nemanzenge matwins. Vanonyepa madoctor. Charo achiripo. Ah! Mutaura neni mutaura Samidha bvunza mubvunzo. Vakandiyedza. Tenda kunobvisikwa. Nine months. Sekuru vanenge vachiita zvinhu imi muchiti hamuzvizivi. Nambomiroriyara Sekuru vanozviona zvekuti zviri papa. Zvani. Zvinhu zvinhu ndezvangu. Akatomurepa mwana wacho. Tingachite nkari ndikuwamanikisa saka kobiri yacho munewana tano. Lawyer, I'm sorry. Vanochinja chinja baba havagoni kunatotsanangura zvakanaka-naka. Vanochinja statement vakabuda panze apa vanotaura zvimwe, vakaenda apo vanotaura zvimwe. Isusu totambura nemwana vasingochema nezvake havasi kurwadziwa nazvo. Isi kutaura hatisi kurara vanezwa hatisi kurara. Akambata. Gumbo rangomuka mako handizi kuti riri kukonzerwa nechii. Ndozototaura Zvamutaura. Vari kukubvunzai Pamusoro baba. Joale ruri mwana wacho. Kuri kare handiti pamwe nekutsvaga mabasa kana nekuda kusimbisa misha kana nekudii, saka tinokumbira kuti pfungwa dzenyu dzidzokere mumashure, nekuti pakunobata hamuna kunobata muchiziva kuti ndiri kunopiwa zvinhu Manje ninga for exposing. makangonosangana nazvo kana zvekuti ndizvo. For exposing Pamwe me. munogona kunge makaenda somewhere makangononzi Oh. musingazivi kuti ndozvichete. Sorry zvenyu. Muzukuru, unoda kukumbira kuti Makabata. Mari toda kukumbira kuruzhinji rweZimbabwe nevamwe vari kunze uko. Saka mari yacho ichawanika sei muchiti zvinhu zvenyu hamuzvizivi? Chiti vai mari yacho kuti Joale Ruveni. kutoya kuno kubatsirwa. Kukumbira zvekuti sekuru. Lerumina Zvinhu drip ndezvani. 6 weeks. Dapa 3, mazuva 3. Joale Ruveni. Drip. Okay. Vape mwana vape mwana. Ndinatwa Chris Brown. Hazvishandi izvo. Ndinatwa Chris Brown. Makanogara naye kuti zviri nani, hazvishandi izvo. Kumbira sei mari yako kuvanhu muchiranguri pachena? Musatiomesera kudaro. Saka ndomuomesera kuti Aiwa. Akabata. Kara yenyu. Ana geru zuva rangu. Vasinira kudhara vairoya. Kana vairoya sekutaura chokwadi dzenyu. Samuri zvangu. Kamera Hamuna urombo here? Hamuna utsitsi here, vakomana? Tisi dzei. Everyday akurara asi kudya asi Mungatite sei? Manje ndizvozvo zvandotaura. Hande panze, Vana hande. sekuru ndokumbira Hande. kuti Ndinodemera. Semudadembereko. Sekuru baba. Palibe kakobira chinokumbira kuti Andela shimwe. Mwe ndakuchena musoro kwaio yaifana kutokumbira kobira. Bozi baba vakakumbira nhau yemari. Manje kava Ari kwanani mwana mudiki? Vabvunzwa kuti zvinhu zvinobva mumasvingo ndezvani, kuti hamuzivi, saka zvichii kana musingazive? Taura chimwe sekuru. Ana geru zuva rangu iri pfungwa iweroya. Hande. Taura zvinhu baba. Hande. Taura zvakanaka. Tikatira panapa. Ndakuzwa mwana wacho. Veduwe. Sekuru kweroya. Vana sekuru. Ah. Jeffrey bro. Jeffrey sekuru. Zviri kwangu inini. Taurai. Ndozvamada mataura. Zvani chindicho. Zvangu. Umakiziwa iwe. Kumanikidzwa here kana taura? Ah. Aiwa, ndimanikidzi, munofunga ndofunga kuti pfungwa dzangu dzaka Andidi kana tension yacho. Ndokubera kana meroya. Andidi kudzira. Pfungwa dzakawandisa. Meroya andikhandianitsa. Ndokwanitsa. Gara pasi. Andidi. Gara pasi mwana, gara pasi. Chigara pasi. Chigara. Andidi kudzira. Vakre 3. Ndonwa nechi. Arare basi kutanga makuru wako nebasi. Tell Chris Brown. Zvangu kumusha ndindakana sekuru ndindo ndikonzeresa. Dai usakamirira. Ukuona mfane yako iwewe. Akazokuchi. Imba ndilekobira. Is a rapper. Inini handina mari. Mali no 3 mazuva. Iwewe una telefoni yako iwewe Iwe madara. handiti mune foni yenyu baba yamunayo ipapo? Inini. Eh. Mungatendesera numuro Wakambata. Munodaidzira nhamba dzenyu muchikumbira kobiri kuvanhu. muchikumbira mari kuvanhu. Antori dzana yacho. Anamini. Watosarise mukuru. Ane dhora. Jeffrey ato ato anatora. Ane Five fingers 10 dollars, ane 5 Wangwana dollars. ndiye muna Akutumira pa telefoni yako omwe iwewe. Anotumira pafoni yenyu iyoyo. Tiwane kobiri yakufambisa kuenda kumuyika chose Kawe chindu. Tingowana mari Kaka. kusafiwo chete tiende unobvisa zvinhu. Madzira Mwana mune anobhadhara anti zvakanaka. anti zvakanitsa. Apore mwana. Mwana apore. Vangasa wakona vana vakupora kupano. Vana vangani kana vanhu vopora Anzako vapora panapa. wafika pana chinzani uya ipenga uya Kana masvika ipenga. pana muchiona umwe aipenga vapora panapa. Mkani imbapera nechadidi kwete tokutamba nempanoka. Nhau inopera nechokwadi kwete kutamba nasi. Edri kuchi. Ndikukuza ndakukata una kuchita makani. Saini ndikukudza kuti ndakubata ndikukutadzira here. Inkani asiya lero. Ndakugara pasi nemudzi wa 28. Iyi nhau iyi haisi Andingafire yanhasi. Chris Brown. Makaita kare. Andingafire manhidza. Zviri mesh. Varoi. Zvinhu izvi zvamakabata Ndokanitsa. Alright. muri kumabasa. So unofana kuchosa makwara ebasa mwana. Anongobvisa mushonga chete mwana obva apora. That's why cover pa online tone. Ndizvozvo pari pangumenya. Izvozvo sachi kuti Dane pangwana kwa sport anondirowa aiwa. British yo. Asi kubatsirana. Iwe uri bekobiri asida kukutandisa asi inini mbobani kutandisa fovhoro chandisina kuisa kobiri agasorina. Ini ndinoda kubatsira mahara. Chatoda kutsvaga imari yekuti tione kufambisa chete tisvike ipapo. Totenda sekuru. Vamwe vakuona zvikuchiita kamwana kakubonera akamasha. Vamwe kutoona zvikuita mwana yakutambudzika. Vanotumira kati kutendesani mwana apo. Mimba ndaChris Brown. Vanotumira kuti ha toda kuti I'm mwana 21. yapore uyu. Chokwadi sekuru. Muri kuMasvingo papi? Handiri kunyeperwa. Pabondo of Mission. Ada Makilometers mangani zviri kubva kuno kuenda ku? By 4 hours. Asi kubva vanogara muno muHarare nomuGlen vanogara. Haya, totora zvekumusha. Bwino. Apa takudziramba numuro dzikupita dzavanhu. Toda kuziva pari kupinda mari because takuda kutaura nevazukuru vaise mari. Kubiri ngapinde mukumudza musikana uye akapaswa kubira anja kubiri yacho ndatu basa. Nhamba ngadzipinde mufoni menyu imi mama. Pamusoro sekuru. Laini rangu harina kurejistwa ini inowana. Zvine basa. Ora- Iwe musikana. Eh, kuna maiguru. Ndaswapenda vanhu vakazi kare netsananguro dzenyu. Ah, kiyo. Andidi mama vanongazi vafuna kumbo. Saka sekuru, kuti dambudziko iri ripere ndokunge pamusha pababa. Achosa mukana shimishi. Mishonga yake yabviswa. Chokwadi. Saka mazvinzwa. Chokwadi. Ingane yasiyayerero zvese vasazvidziva vense. Nauye haisi anhasi ndekare. Vese vaizviziva. Ndoziya kai? Techingonzwa kuti baba vedu Ndizvo ndokutoziya kwacho. Chokwadi. Ndokutoziya kwacho. Chokwadi. Saka kana sekuru atosvika pana vatiudza kuti ndizvo hatina kwati mwana ndizvo here hazvizvo ndizvo zvotori izvozvo. Vobva torofamba unzi baba venyu vakakuvengerei. Hatizivi. Ndeunoona wangu mama ndewangu ndatisambuyanidza. Chivhara mwanangu, chivhara ndiwaona vangu chivhara. Anakerozuda mama kuti mbuya vere kudhara ebrekosevekarasowa riana Namba bata taurai namba tiziva maizita. 0780 0780 ndakawanza 590 502. kana kwarepa kwarepa kudhara. 502. 0780 590 502. Panobuda zita rekuti ani? Andindikarabiserinyacho shake. Ani? Kisha. Nidza. Kisha ndorakarejeswa ndi. Wakasipo. Ndozita rakarejeswa. Chris Brown. Ndozita riri paekokeshi. Ah, mire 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 ndikomfenda. Pane manamba 2. Ndiliunanganibata zvangu andisina kunyepa ndakamuona. Ah, iri rinobuda pano Jasper Nidza. Jasper ndiye murume. Ya, ya, iko ndo chaiko chaiko. Ndakamuona Calvin. Munhu asamuona kaani. Alright, makanaka. Nyaya mainzwa. Nhau Anakuinzwa mainzwa. Calvin yacho yacho. Akumirira kunzwa kubva kwamuri. Ndati musikana anotororwa. Makaona mari ipiyo Zvinopiswa. tiripo. Kaune HIV unoisa mapundu. Ana makanditsvaga ndandisipo. Ndakabulawayo ndakanzwa ndimai chema chema. Ndinaisa message. Ndimaisa message. Eh, ndinamberawo matare kamangu. Handiti. Saka anytime izvezvi kana makatoti mari maiwana mangwana few takutongozivisa sekuru sekuru mari yayapo few tosumuka rini toenda ndovataura vega kuti vada kusvika chi kumusha kwenyu kugadzirisa dare renyu. The point is, blaze of chemical. Ndiri ndinotororwa. Zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.